Pane chitiko chinoitika nyika yese yeZimbabwe yakanzwa muzara nezuro tinzwa kuti aiwa vana Mutsvangwa they called for a politburo meeting, but pane chitiko chinozoitika politburo meeting apo pari kuuya pachidescribwa navakomana pana majarajaro zvichiti aiwa mutungamiri wenyika it was his shop yesterday achinoona kuti aiwa vana Chinamasa nana Mutsvangwa vakomana ava vari kuda kutowisa mutungamiri wenyika mazodanzo munanga ndo vari kuda kutoti atobva pa the position hatisana pinda masvika mudanyogwa panapa subscribe or like on the bell tipinda panapa paendo pake anyora achiti there was drama yesterday as ed Munangagwa stopped a press conference which was going to be addressed by Chris Mutsvangwa. Munangagwa is now suspecting that the ZANU-PF Council of Elders, including Mutsvangwa, Patrick Chinamasa and Mutsvangwa Mpofu, are working with the third forces to topple him. ndo masvika anobudanyogwa panapa patoona kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe mazodanzonaka vari kunzi vakatozostopa the politburo meeting ndokuti vakasingachanzwisisi kuti zvii zvakuitika izvi vachiona kuti aiwa the panel of elders inoona kuti aiwa zvainenge kutoshanda work in hand nevakomana aiwa vari kuda kutoti mutungamiri wenyika abve pachigaro. Kutidza mafungiro enyu muri kuinge pamusoro pechitiko ichi chinobuda chichipoziwa vakomana vachiti aiwa third force iriko iri kutotsvaga kuti toda kutodonedza kana kuisa mutungamiri wenyika. Todze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa vana comment section medu subscribe or like, turn on the bell.